Okay, muri Zimbabwe. This is big. This is big. Zimbabwe yes right now iri kuchema nenyaya. Vamwe vari kufara, vamwe vari kuti chi, but this is big. So, muri Zimbabwe tiri kusvikirwa isusu nenews kuti muri yekwava Mugabe maita dambudziko. Right now these guys have been battling with this issue, but it seems like now they are losing. Muri Zimbabwe. So, first of all, it looks like Murekwa Mugabe in mapurazi hobo muri Zimbabwe. Vane mapurazi hobo. And right now, Grace Mugabe is facing 5 mapurazi, kutogwa kwe 5 mapurazi. Who is doing this? So, muri Zimbabwe, it's said kuti pane mapurazi ane Grace Mugabe ekuti kuri kugara vanhu handiti, and vanhu ivava vamwe vacho they just moved in. Vane kune rimwe purazi riri kumazowe kwete raanogara, kune rimwewo riri kunzi riko ikoko. Kune vanhu vakamuvha muna 2023, and those people Kanzuro somehow gave them that land, and but because andiburi kuona kuti mapurazi ekuti haasi kushandiswa, vakangotora zviya zvokuti for 100 generations to come tetiri rich, tine land, tine chi handiti. So ipapo news dziri kusvika panews desk dziri kutudza kuti that purazi kanzuro yakapa vanhu. So now Grace wakaenda ikokoko ndokunonetsana meno vachine dzungu momusvaya vachinaro, right? Ndokuenda kuya ndokunovhurumusa vanhu vaya handiti, vhurumusa vanhu vaya vanhu vaya ndokuzvinoripota. And then when nyaya yapo yakatanga kuinvestigatwa, it seems like because ameno pari kunzi that price harinambogara developwa, and because of that mutemo uri kushandiswa ndokuti if you have land in that area, because inzvimbo zvinhu zvongosiyana-siyana kakuti uri panzvimbo papi, inzvimbo yoendedza iri padhuze nepama growth point and whatever. So if you buy that land and then you keep it without developing it for a certain period, then by default it's taken back by the state. Handi muri paona. So ndo zviri kunzi zviri kuitika kupurazi iroro. And then kune rimwe takamboripota nyaya yekuti isusu Grace wanzi warova vanhu, pakokoko ipaitonzi wakatorova vanhu handiti, inyaya yakatotendera ikatozara pasocial media kuti wakarova vanhu achivabvisa kumamine pane papo like purazi, but then pakaputika goridhe, and then makurokoza ndokuuya kugara papapo vachiita sei vachimaina goridhe riya vachiita sei handiti. And then Grace ndokuwa nezvazvo kuti kune purazi rimwe rake kwaitika goridhe, zviri kunzi ndobva aenda kuya netimu, ndokutosvika paya netimu, timu ndokutovhurumusa vanhu handiti. And then Grace tried to take over that, and that purazi riri kunzi right now nderimwe riri kutopisa rekuti she is failing to secure it because pane umwezve businessman mukuru weZANU-PF, hatichatauri zita because hatina kuudzwa zita, but this businessman akatoinvesta pamaminerals akawanikwa in that price mumunda iyoyoyo farm handiti, ndobva atoinvesta. So he also took this whole issue to court, and munonge muchiziva kuti boys zhinji reZANU-PF vanotojoina ZANU-PF kuti vararame life yekuva free from the law yekuva above the law. Muri Zimbabwe ndatini boys zhinji rinotojoina ZANU-PF kuti rirarame life above the law, especially boys rine mari. Once waita mari muZimbabwe, the safest way to keep it is to join ZANU-PF. And then wajoina ZANU-PF, chero wafamba wotoisa zisitika reZANU-PF pamota yako, watova chef, watova boss, wakutovhundukwa nevanhu handiti, because ZANU-PF ine mbiri yeviolence, ine mbiri yechigandanga handiti, pasinazvo. So regai tidzoke kunyaya yemapurazi. And then kune mamwe, so iri purazi iri sezvatakuudzai kuti face uyu businessman weZANU-PF ari kutori claim avo
and unotaridza kuti wakatobhadhara vezvemutemo kuda ndobva vatochinja zvinhu and mai muchiziva ziva rimwe boys ropinda mupolitics nenyaya yezhara. So kutonzi ava MP chaanenge achingoda ipapapo imukana wekuba chete, mukana wekuba mbavha dzakazara munyika, mbavha dzakazara muparliament. Pasi nadzo makadziona mbavha muparliament zvadzakaita iko zvino izvi, mbavha dzoga kuti parliament yese zvimamai zvimbavha, makazviona zvimamhoms zvimbavha kwai Susan chakadaro chichiri chetriple C chapiwa mari takuchinja mutemo isu tisi varidzi tiripo muno mbavha dzoga hobo dzakawandisa mbavha every zvimadhara zvakura zvimbavha parliament yose kuzara mbavha batana dzoti kwai takutochinja mutemo kuti tirambe tirimo nekusingaperi, ndo dziri kutoita mbavha dzevanhu anditi pasina avo vanhu vava murezimbabwe. Anyway, now tichidzoka apa Grace Mugabe zvaiwana ngwarati rikatoti chii because ari kugwisana nevamwe vake veZANU-PF and now haasipo Mugabe kuti amuprotect. So and then kune mamwe 3 ari kunzi she is also facing ma-problems kumapuraziwa yayo and rimwe racho information iri kusvika iri kutoti really very functional. She is producing products there pari kutorimwa, kune mombe kune chii kunotobva beef and then somebody is after that price and munhu iyeye who is after that price munhu wokuti is top mugovernment. Hatichazitauri zveti mazita because hatina kuriudzwa, but bwanzi munhu ari padhuze neutungamiriri ari kuda kutorera Grace Mugabe prize irororo. So you have to understand kuti some of these guys vanhu vekuti vaida kutora zvinhu izvi, but panguva yavaida kuzvitora Mugabe angari in power and Mugabe anenge achingotora everything chaada tora uko ungosvika utendeka irava prize rangu. Remember pakatogwa nyika kubva kuvarungu, handiti bharu nyika yatogwa kubva kuvarungu, vanhu vatema vanga asina chinhu. You remember that? Vanhu vatema vanga asina chinhu, ende kachiti vanhu vatema vanga asina chinhu tiri kureva kuti ordinary people, in fact every black person panguva iyoyo angari an ordinary person, and because of that simba ranzi bharu ratogwa. Chakaitika ndechekuti first of all ma-resources akakaruka ava maoko evanhu vatema, but vanhu vatema vashoma vari specific veZANU-PF. Handiti zvadaro ma-resources osawo anga asina muridzi, anga ari egovernment, and then vakomana vari mugovernment ndokutanga kufamba vachitora ma-resources vakupa ma-resources varidzi. Handiti isi takatambwa, takarohwa 10-0 muzimbabwe munomu takarohwa 10-0. Kana tichida kuti zvinhu zvibhalansi chaiko tofanira kuita audit vanhu veZANU-PF totorera, because nyika yose yakatogwa nevanhu veZANU-PF. Muchivaona vari vanenge vane mapurazi asingaperi, everything ndechavo. Do you understand? Everything ndechavo. And vakomana vanenge vane unohamuna iwe zvamaiona mumamovies kudhara kwanzi munhu unoita national park yake kuti ari kudza this is my land, wopinda muland muya mune mhuka dzese, mune chii, mutori nemalodge, mune chii, but inenge iri land yake. Land yacho yakakura kubva panapa kuenda uko, kubva koko kusvika kuno, handiti kwamuri koko nekuno hafi nyika munhu achiita land yake. Kutora land yakakura zvokunoshamisika, vana Jacob Mudenda kamutara kakagukuchira muchizviona zvanhu zvine mamine zvine machii, handiti. So takarohwa 10-0 maordinary Zimbabweans. All those resources anga asingafaniri kuitwa privatize and give them to certain individuals veZANU-PF. All those resources were supposed to belong to all of us, to the people. Nanditi iko zvino izvi vari busy kuda kutraya kupersonalize lithium, kutora lithium dzenyika vakuda kudzicontrola for life, pasi nazvo. So stay tuned murezimbabwe, panova muzinda wevanhu. Peace.